ndakamboita basa rekutengesa mazowe efake. Ndakakwanisa kubudirira nekutengesa kwandainge ndichiita mazowe awa efake. Ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai zvose izvo zvataita pakugadzira kwataita mazowe efake, uye zvekare ndine mutemo wangu wandinorarama nawo, kunyange zvikanzi unenge uri murombo wekupedzisira, asi usafa wakaisa chinhu chefake mudumbu mako, nekuti zvaunodya zvinokwanisa kuzokugadzirira urwere munyama dzako. Kunyange uri murombo, zviri nani kuti unge uchidya mbambaira dzaunozvirimira iwewe, kana kuti chibage chaunonogaisa wobika zvako sadza. Asi mukomanashi, ini ndakabudirira nekuda kweugevha hwatainge tichiita. Vamwe vangu vandaishanda navo vakaramba vachingozviita vakasvika pakusungwa. Inini ndainge ndiri business minded, mari dzangu ndaisadzidya nemahure, ndaipa mudzimai, nemudzimai tikaronga tikatanga kuita zvekutenga goridhe tichitengesa, uye ndine mashops andakazovhura kwaMurehwa nekudomboshava, uko ndikazotenga nemakombi, zvekuti iko zvinozvi ndiri kutongodya zvangu ndakagara. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindiregererawo. Ndauya pano paZim Facebook Secrets kuti ndinge ndichizokumbira ruregerero kunyika. Moyo wangu unorwadza nekuda kwemabasa atainge tichiita. Takaita mari, uye zvekare ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindiregerera nekushandisa kwataita imba yevamwewo vana vari kuUK. Imba iyi iri kuchitungwiza kuUnity L. Handizivi kana pachiri kungoita zvekugadzirwa mafake products, saka ivo vakangosiya imba iri mumaoko akiateka vakaenda kumhiri kwemakungwa. Saka chavanongoda imari at the end of each and every month dzemarentals. Saka imba iyoyo ndo yatainge tava kutoshandisa as a factory, tichitoitawo chibackyard factory chemazowe. Makambani mahombe emuZimbabwe, ini ndinongokurudzira kuti dai vatsvaka nzira dzekuti maproducts avo anofanira kuzivikanwa. Munhu akangobata kana bhodhoro remazowe anofanira kutoona kutoti chigubhu ichi it's original mazowe. Uye zvekare ndinoblema vanhu avo vanoshanda nemapackaging materials, nekuti ndivo vari kuburitsa mapackages acho, then isu tainge tichiita zvekugadzira zvinhu zvefake tobva tatongodira fake dzedu muzvigubhu zvinenge zviri original. Saka ipapo panotinetsei. Vanhu ivavo vanofanira kuongororwa vozivikanwa kuti vanomboita nezvei. Anenge angoonekwa aine zvigubhu zvaanenge achiburitsa kubva pafactory pangava pari pazvinogadzirwa nekuzonamatidzirwa mastickers, anotofanira kutoti ange achitodzingwa basa. Ini mukomanashi, basa iri rakandipa mari yakawandisa. Basa redu takaritangira tainge tiri kuMbare. Mukomanashi, tainge tiine vakomana vaititengesera mabhodhoro emazowe. Mamwe avaitouya nawo anenge atori manyowani nepackaging inenge itori nyowani. Saka taiti kana tamawana kudaro, kana kuri kunzi tinenge tawana anenge ari masharu anenge akaraswa aya mumarara, saka taibva tachizomatora, but it is very dangerous. Vatori nani avo vanotenga zvigubhu zvinenge zviri zvinyowani, nekuti ukatenga chigubhu chinenge chisina kumboshanda kana kuti chinenge chakagezwa nefactory vanenge vachishandisa mastandards. But isu manje taiti kana tikanonga zvigubhu zviya zvemazowe, kamugezero kacho kataizoita mukoma taingoshandisa any kind of a chemical, plus nekushaya ruzivo taitoti tiri kugona as long as chigubhu chachena, but usingazivi manje kuti kunenge kuine machemicals avo anenge ari mukati. Tainge tina vamwe madha mukoma vataihodhesera mazowe avo vaibva kuCape Town. Vaiti kana vakauya vaihodha mazowe awa in bulk, taitoziva kutoti tinenge tiine mari. Vanhu vekuSouth Africa vachiuya kuzohodha, vamwe vaya vanoita zvekutengesa maproducts ekuno kumusha ikoko kunyika kwavanenge vari kudiaspora, ndo vanhu vataiwanza kutageta, because first of all vanenge vasinganyatso kutoziva kutoti mazowe original ndeipi, because vanenge vari vanhu vanenge vasingachagari muno munyika vachingogara vari kunze kwenyika. Saka taitofara kana kuri kunze tikabata maclients anenge achizonotengesa kunyika kwavanenge vari, because vanenge vasingazonyanyi kuongorora kuti how far chichiri kumboitika. Vanhu vanenge vachingoti
mazuva ano mazoe haichagoni kugadzira madrinki anonaka. Saka isu disadvantage yainge iripo pakuzoti kana tikawana zvigubhu izvo zvinenge zvakaraswa kumadhodha bin kuti tinge tichizoti zvachena, taishandisa mamwe chemicals asingatotendedzwi. Kune imwe soda, soda iyi iri very dangerous, inotogeza kana simbi, ndo yataishandisa iyoyo kuitira kuti zvigubhu izvi zvinge zvichizoita sekunge zvinyowani. Ende mukomanashi malabels awa isu taizotengeserwa nevanhu vanoita zvekuprinta vakawanda, vava kuita zvekuprinta, especially vanhu vainge vambori nema-internet cafe shops vachiita zveprinting. Hazvisina mari ka, hakusisina vanhu vanonyanya kuenda vachida kunoprintisa ma-CV mava kungogadzira pamafoni. Saka vanhu vaiva equipment yavaishandisa vava kungoshandisa kuprinta, vanenge vatori neruzivo, but I think kuti vanopiwa maformat acho nevanhu vanenge vachishanda mukati chavo chavanenge vachingoita kungoprinta chete, vanenge vachingoprinta. Ende kazhinji kana uri munhu anoita zvekuhodha vana mazoe, tarira mabatch number. Kana zviri zvefake unokwanisa kuona kuti mazoe aunenge wahodha, ungava wahodha kana 100, unoona kuti anenge aine batch number yakafanana, because kana akangopiwa design ine same batch number anongoramba achingoshandisa iyoyo over and over again. Mukomanashi isu taishandisa ma-chemicals mamwe asingatotendedzwi, mamwe acho anotendedzwa, but chipimo chataizoisa manje sesodium, taisa sodium iyo inenge yakawanda zvekuti tinge tichikwanisa kuzoseva pakuzoisa shuga, because isu taitopota tichitoshandisa shuga yewhite, but takazoudzwa kuti kana mukashandisa sodium zvinoita kuti vanhu vanenge vachazonwa mazoe iwawo efake vanenge vachitoona kutoti anototapira kutodarika kutapira kunoita mazoe. Ende kune mamwe ma-chemicals awo ataitoshandisa zvekuti chemical iroro kana rikamixwa nemamwe ma-chemicals panotogadzirwa sort of like orange, but panenge pasina kana real orange rinenge rakamboshandiswa. Zvinhu zvinozonokanganisa ma-kidneys emunhu, because sodium yaunenge uchinwa inenge yakawandisa kuti inge ichizova nekala ye-orange juice yacho kana kuti green. Taishandisa kune imwe dye inonzi tartazine. Tartazine iyi inoshandiswa kunyanya mune zvimwe zvikafu, but inenge isina kuwanda. Mune dzimwe nyika hanzi haitotendedzwa kushandiswa tartazine iyi. Isu manje taibva tachizoshandisa yakawanda kuitira kuti inge ichinyatsokukala zvakanaka zvekuti unyatsokuona kuti iyi orange ndiyoyo original, but vanoziva taste manje inenge yakasiyana, inenge ine kamwe kakunotsvedza so, because taidira zvekare ma-crystals e-citric acid. Zvese zvataita taingoita overdose chete, pane zvose zvataishandisa overdose kuitira kuti tinge tichiseva especially kushuga uku. Kaya kakuti pfa, kune imwe inonzi benzonate ndo yataishandisa zvekare kuitira kuti drink ringe richigara. Kana vanhu vakauya kwatiri vachida kuhodha kuitira kuti madrink awa ataigadzira asakasika kuzoora, taishandisa ivavo vana sodium benzoate ataishandisa. And vanhu vazhinji vaitofara vachitoti tinoona kuti kana tikahodha kubva kwamuri kunyangwe tikasatengesa nekukasika, but haumbofi wakaita loss, because even after 6 months munhu akazotenga drink rinenge risina kana kumboora. Vanhu vezvematakshop ndo zvavanotofarira kuti kana akahodha chikafu chisingaore zvekuti even after 6 months chinenge chingorimo mushelf chisingaore chiri right, munhu anotofara. Uye zvekare taishandisa inonzi heat gun, ndo yataishandisa iyoyo zvekuti kana usinganyatsokuziva mazoe original unototi awa mazoe akatobva kufactory. Mukomanashi zvose izvi zviri kukonzereswa nekuti upenyu hwakaoma, vanhu vava kutongotsvaka mari nenzira dzose. Ende muZimbabwe mutori nebhomba iro rakamirira kuputika sechimbambaira. Asi ndinongoti kune avo vanofarira kunwa majuice akaita sana mazoe, make sure kuti unocherechedza.
tanga waenda kumasupermarket mahombe unotenga ikoko original mazoe wocherechedza, then kana mukazotengawo mune zvimwewo tuckshop kana kune vamwe vanenge vachitengesa mazoe awa anenge akachipa mocompare. Asi kana ukati nhasi watenga mazoe woona kuti chigubhu chacho chinenge chiine serial number, then the next time woona futi kuti serial number inenge yakafanana, ziva kuti unenge uchitonwa mazoe emukoferwa. Ende vazhinji vari kufa nezvirwere zvakaita sana cancer, vazhinji vacho vanenge vava nenguva vachinwa mazoe efake. Asi ini ndinongokurudzira kuti vanhu avo vane mafactory vanogadzira mabig products iwavo vanofanira kutsvaka nzira to combat zvinhu izvi nekuti zviri kutongoitika, ende vanhu vanozopedzisira vava kusanwa maproducts vachifungidzira kuti zvinongobva kumafactories avo. I just wonder mukomanashi kuti kokana kukazonzi kwaita urwere hwakaita sana salmonella, akomana nyika yose ichapera kufa, because ndinorangarira kuti pandainge ndichiri muindustry waiti kunyange ukarwara nemudumbu waisamboita kana nguva yekuti uchibva kutoilet unyatsogeza maoko ako nesipo kuitira kuuraya mabacteria, kungoenda mukoma wonozviwaipa wotongogeza maoko. Vamwe ndo vaingoti kana kangoendawo kutoilet hauzozivi kuti munhu ageza maoko here kana kuti kwete, achitongodzoka ava kutomixa, ende dzimwe nguva taitomixa nemaoko. Ini ndakambomanwa mazoe iwawo mukomanashi ndanzwa nenyota tiri pabasa. Ndakazochaya zvimwe zvekuti ndakati mhuri yangu haifi yakanwa tsvina dzakadai. Apa ndo zvinhu zvaitoisa chikafu patafura yangu, but ndaiti itsvina. Kana mudzimai wangu ainge asingambodi kana kumaona mazoe iwawo. Ndiyo confession yandiunza pano. Ini ndakazotendeuka ndikati handichadi kuramba ndichiita zvinhu zvakadai because mari ndava nadzo, Mwari vakandiropafadza nenzirawo kwayo, ende ndikagonawo kushandisa mari zvekuti ndakakwanisa kuzobuildawo nekubuildira vana vangu future yakanaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi taishandisa imwe imba iri kuunit L, ndiko kwavaita zvekugadzira mafake products avo iwawo. Hanzi ngwarirai vanhu vari kungogadzira mazoe efake. Zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo nefamily secret yekumhuri yekwedu. Isuwo mukomanashi tiri vanhu vari kutorarama upenyu hwakanaka, tine hupfumi hwakawandisa, tinogara kunoku kuAmerica. Baba vangu vainge vaine mabhazi aifamba Zimbabwe yose local. Baba vangu vainge vaine mari. Taigara kuBorodale, tichigara pamba painge pakanaka, painge paine maswimming pool maviri, tichidzidza kuma private school, even though tainge tisiri kuboarding school, but kuzvikoro kwatainge tichienda mukomanashi taidzidza kuzvikoro zvainge zvichidhura. Saka baba vangu ivo vainge vakaromba. Baba vakaenda kuMozambique ndokubva vachizonopiwa mushonga wekuti business ravo ringe richizobudirira. Usiku hwega once a week mukomanashi ndopatainzi tinge tichifamba tisina kupfeka payadi, kungotenderera paloni tisina kupfeka, but other nights usiku hwoga taimuka. Kana tamuka usiku taibatidza macandles awo atainoisa mune imwe room. Uye zvekare pagore baba vangu vaiwanzokutimutsa tobva tapinda motikari. Taienda tiine huku dzedu nhatu idzo dzatinenge tiinadzo mumotikari. Taienda muna Simon Mazorodze, then tobva tachizouraya huku idzi taiti kana tadziuraya tobva tachizosvinira ropa rehuku muroad. Tasvinira ropa rehuku muroad kudaro amai nababa vangu vaiita bonde takatarisa.
bonde ravaiita rainge risiri bonde rekuti kusvika vapedza. Amai vangu nababa vangu pataibuda vanenge vakapfeka mazigements aya anopfekwa nevanhu vanoita zvechivanhu. Vaingoita bonde zveabout 5 seconds vakarara mutara, amai pasi baba pamusoro, isu taitotarisa kusaidi. Vaingoti kana vakangoita bonde zve5 seconds kudaro vobva vatosimuka tobva tadzokera kumotikari. Vaisambotiudza kuti zvose izvi zvainge zvichiitirwei, but sevana nekukura takazotanga kunzwisisawo kuti urombwa hwababa vedu ende zvaiwanzokuitwa kuma 2 am paya pekuti kunenge kwavazii tichitobva kuBorodale mukoma totoenda kuna Simon Mazorodze vanoita mhiko dzavo. Panzvimbo ipapo mukoma nashi pavanenge vaitira mhiko taizonzwa zvichinzi paitika accident. Baba vakazofa, mabhazi ababa akasvika pakuparara because zvakazotorwa nabamunini. Isu tainge tatova kunoku kuAmerica, amai vainge vatova nebusiness ravainge vava kurana kunoku kuAmerica, saka bamunini ndo vakabva vachizotanga kurana mabhazi. Vakazvigona, havana kana kuzombozvigona. Mabhazi avo bamunini akazotanga kuuraya vanhu achiita maaccident kusvika achizobhanwa, vakambodzoka vachinja zita rekambani vakabhaniwa zvekare nekuda kwekuti business iroro rainge richiranwa nababa vedu vainge vasina kuudzwa secret kuti mabhazi iwawo each and every year anofanira kuti ange achinwa ropa remapassenger 1 kana kuti 2. ainge asingamboiti maaccident mamwe ayaya ekuti zvaitozotaurwa panews raikwanisa kungotsika munhu 1 kana kuti pongoitika accident munhu otorwa nehana obva atongofa heart attack. Saka takati tauya kunoku ndipo pakatanga kuitika maissues ekuti mumhuri medu mazara nechirwere chepfungwa, mental illness. Ndina mukoma wangu uyo ari kupenga ari kuLondon, saka iye anoti kana akatanga kupenga ndingachitaura zvese zvataita, bonde raiitwa nevabereki vedu, huku idzo dzataienda tichinonouraya murodhi, uye zvekare kunoku kuAmerica ndine sibling yangu iyewo anotaura ega. Ane nguva dzekuti anongotanga kungonzwa hanzi mazwi evanhu vanenge vachimuudza kuti ifa. Iniwo zvakatomboitika kwandiri. Nerimwe zuva ndakati ndiri kubasa mukoma nashi, saka ndiri kubasa kudaro ndo pandakanzwa izwi rakataura neni rainge richiti kwandiri svetuka uchaona zvichaitika. Ndakatosimuka ndikatotanga kutofamba ndakananga kuwindo, ndava kutoda kutojamba. Apa ndainge ndiri mu6th floor pandaida kujamba, ndikadai ndakafa. Zvikwambo zvababa vedu zvinoda ropa ende hazvigutsikani. Isuwo tinongoignowa nekuti hatina kunge takaziviswa nababa kuti kana zvikatanga kunetsa tinofanira kuti tinge tichiita sei. Tiri kungovimbawo naMwari kuti Mwari ndimi munoziva, ndimi muchatichengeta. Of course tine mari, but zvikwambo izvi zvinonetsa. Brother Nashi, vateereri venyu ngavatiyamurewo. Isusu tiri kunze kwenyika tingagadzira seiko ngozi idzi dzatakasiyirwa nababa vedu? Tiri kuno kumhiri kwemakungwa, pamafoni tingabatsirikana here? Ndangoti ndinge ndichiuya kwamuri kuitira kuti vedare renyu vange vachindipa advice. Kune umwewo here akambobetserwa nen'anga dzepaYouTube? Because ndiri kuona sekunge dziri kubatsira vanhu vakawanda pamafoni. I need help tisati tatanga kufonerana nadzo n'anga idzi. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vari kuAmerica. Ngatitaurei navo mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Just imagine kusangana nevanhu vanenge vachiita bonde hanzi pakati peroad muna Simon Mazorodze. Vanhu havazorori, vanhu havarari. 2 am kudriver kubva kuBorodale hanzi taitsvaka munzvimbo mekuti it will be in the middle of nowhere. Kuya kunenge kuine mazisango ndokwavainoita mhiko dzavo idzodzo very fast, votopinda mumotikari kwava kudzokera kuBorodale zvekare 2 am. Yo, vanhu havazorori. Asi hanzi tine vanhu vatikuda kutaura navo vari kuZimbabwe. Hanzi zvepamafoni zvinoshanda here zvekuti unobatsirwa pafoni? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai. So hanzi mukomana muri sei, please postaiwo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndine chivuno, vanhu vanofungidzira kuti kuba zviri nyore. Nditori munhu ane zvimari zvake but ndaneta manje. Mudzimai wangu anotozviziva kuti inini ndinoita zvema break in, but ndinotya kuti nerimwe ramazuva ndinokwanisa kuzopfurwa nepfuti. Ndiri mbavha yemakoko mukomanashi. Ndakagadzirwa apo pandainge ndichiri form 2 mushure mekunge ndabira sevedu mari. Ndakavabira mari ndikauya nayo kumba. Ndakati ndaba mari kudaro ndikaratidza amai vakafara zvisingaiti. Vakaudza baba vangu. Baba vangu vakabva vati ndainge ndakatoredzera shavi iro rainge riri pana sekuru baba nyakubereka baba vangu. Ndakazoendeswa kumusha paholiday ndikanogadzirwa. Kwaitova nebhuru rekuti pagore ndaiendeswa kumusha, then ndobva ndanzi ndige ndichidira bhuru iroro doro. Zvakazoregedza kuitwa izvi mushure mekunge sekuru vangu vashaika. Saka ndainge ndagara ndiri munhu uyo ainge ava kutongoita zvekutoba apa shavi manje rainge richida kuramba richingopiwa doro. Hakuna ainge ava kundibatsira. Ndainge ndava kungogara ndichingosungwa. Vabereki vangu vakazosvikawo pakungozoshaika ndichingoitawo ma-armed robberies kunana South Africa ukuti akaenda ende ndaitageta maZimbabwean. Kana uri muZimbabwean ane mari ibva pazvinhu zvevanhu, usafarira kutambira kumalocation nekuti ndokwaunosangana nevanhu vakaita seni. So and it is easy kubira muZimbabwean than kunorobha maSouth African. Saka ndaitofamba necrew revamwe maZimbabwean vaya vekuti vanogona malanguages ose, Afrikaans, Zulu. Haumbofi wakafungidzira kuti vanenge vari vekumusha kunyangwe pavanobatwa zvine vichingonzi maSouth African nekuti vanenge vachitogona malanguages. Saka taitopindira vanhu mudzimba, taiba motikari tichidzitengesa. Inini ndakazodzoka kunoku kumusha after ndambosungwa ndikati zvemuSouth Africa zvinonetsa because ndainge ndajoina rimwe gang mujeri. Saka vaida kuti uprove kuti you can become a gang member wava kunze still nekuuraya munhu. Saka ndainge ndiine target yandainge ndakapiwa wandaifanira kuti ndinge ndichizobaya nebanga. Ndakaona ndisingakwanisi kuzviita ndokubva ndadzoka kumba. Ndauya kunoku ndakabatana zvikari nevamwe vakomana vanoitawo zvema-armed robbery. Kana uine shop yako, ngwarira munhu anokushandira because ndiye munhu anokuurayisa iyeye. Paya pamunoti munenge mavhara shop yenyu pakuzonoverenga mari and anenge achitozviziva kuti of course muZimbabwe mabhenki haashandi, mari iyoyo ichaenda kupi? Inonogara mumba mako. Saka taiva nevasikana vataiwirirana navo vanenge vatori maghetto youth, vanenge vachitoshanda mumaboutique, vanenge vachitoziva kuti after 10 kana kuti 20 days madam vanenge vava kuda kuenda kunohodha, tobva tati boom, munhu tobva tatomurova armed robbery. Saka ndo madhiri atainge tichiita, asi munyama wekusungwa wainge ungoripo. Ndaingogara ndiri mumaoko emapurisa ndichingosungwa. Ndikati panapa ndinokwanisa kuzorohwa kana 20 years. Ndakabva ndachizoenda kuZambia neimwe friend yangu. Taenda kuZambia takambobatsirwa but mushonga wacho waikasika waexpire zvekuti ndaiti kana ndichifamba zviya taitofamba nemotikari yakanaka, taifamba nemwezi Fortuna redu waisambofungidzira kuti idzi imbavha. Saka tikadarika nepamba pako kana muine mari, ndine zvandainzwa muropa rangu kuti pamba apa pane mari, then tobva tatotanga kutoita surveillance yedu tichiona kuti munofamba sei, munobuda nguvai, tozotokupindirai kana kutopinda by force tokutorerai mari. Saka ndakaona kuti mishonga yacho yaida kuti tirambe tichingodzokera kuMozambique. Ndikati ini ndikuda mushonga wekuti ndinongopindira munhu mumba make akarara. Zveviolence ndainge ndagara ndisingazvifariri. Wakatorara nemhuri yako totopinda then tobva tatongotora mari totongokusiya. Paunozomuka ndo paunobva wachizoona kuti munenge matorwa break in. Kuti ndige ndichiwana mushonga wakadaro kuZambia vakazvitadza. Nemafriends angu takabva tachizoenda kuMozambique uko kwandakanogezwa nemishonga, ndikagezwa neropa, tikabikwa mumadrum ainge akazara nemvura yainge ichiboila. Ndipo pandakabva ndachizopiwa chivuno. Chivuno ichi chakaoma nashi, chandinoshandisa chinoshayisa mapurisa simba. Kana mapurisa akanzi anenge achinditsvaka zviya
kunyange zvikanzi auya pamba pangu kana kuti anenge akandisetera maroadblock takamirirwa paroadblock, mutemo uyu wechivhuno unobva waita kuti mapurisa iwawo ange achinzwa simba rake rose richipera, zvekuti mapurisa anenge ari paroadblock vanotounzwa nungo kutoita lazy. Vanoti zviya kana ndasvika tinotongobvunzwa mibvunzo totongodarika. Takambodarika nepane imwe roadblock mapurisa ose ainge akapera nekufa nehope nemasoja ainge aripo kutokotsira tikatongodarika, ende vamwe vanokwanisa kungokutarisa ende avatombofungi zvekukusunga votoita nyaya newe, but kana wava kure manje pfungwa dzavo ndo padzinozodzoka manje votanga kufunga kuti no man, tiri munhu watiri kunzi tinofanira kuti tinge tichizotsvaka paroadblock iyi yataseta panapa, but ndinenge ndatodarika nechekare. Saka dambudziko riripo nderekuti mukomanashi, ini zvinhu zvandiri kuita izvi handichazvifariri nekuti ndine mwana wangu uyo ava nechirwere chekupota achidonha pfari chaiyo, ende ndiri kuzviziva kuti zviri kubva pamishonga iyi yandinoshandisa. Ende chinondikatyamadza mudzimai wangu ndingangoti ndakatongororawo gandanga chairo pachezvaro, because mudzimai wangu haana basa nazvo kuti mwana ari kurwara, anongoti so long takwanisa kuwana mari. Ende zvechokwadi ndikabuda ndichienda kumarobharies ndinodzoka ndiine mari, handidzoke ndiine mari inenge iri below 2000 kwete. Kunyange zvikanzi taswera mutauni tichiita zviya zvekupika up vanhu vanomira pamahiking spot, then ubva vati varume avo vane zifortuna ravo vari kufamba naro hadzisi mbavha, because vanoratidza kuti vanhu vane mari dzavo. Saka kana ukangopinda mumotikari tinobva tatongokutorera mari, hatitori zvimafoni, tinongoda mari chete. And by the end of the day kana tikanzi tashanda nekuda kwemishonga yatinoshandisa, umwe noumwe anodzokera kumba aine mari inenge iri above $2000. Kwandinogara handingatauri mukomanashi, but ndinotogara munzvimbo mekuti munogara vamwe vanhu vane mari, even maministers vanotogara, but inini nditoriwo zvake an armed robber. But mwana wangu ari kurwara, handichadi kuramba ndichizviita zvinhu izvi, because mwana wangu ane dambudziko rekupota achidonha akatanga kugwina zvinenge zvichityisa apa kun'anga. Ndakanzi ndine mhiko yekuti handifaniri kuenda kun'anga kunyange ndikasangana neurwere mumba mangu, kana vana vachingorwara vakarwariswa neurwere hwaMwari vanofanira kupona kana kuti kufa. Kuzvipatara ndinoenda, but mwana haasi kupora, because urwere uhwu hune chekuita nezvinhu zvandinoshandisa mumabasa angu inini andinoita ekubira vanhu. Nditori nenguva dzekuti ndinoona zviso zvevanhu vakaenda vakanondiitira go back to sender kuti ndige ndichidzosa zvinhu zvavo zvandakavatorera, but mishonga yandinoshandisa yakasimba kudarika mishonga iyo yavanoshandisa ivo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vanoda help. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, ari munhu wechivanhu, hanzi anokwanisa kudzinga mhepo idzi dzerima dziri kuvateverera nekuti vane chivuno. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaveka uchitoba changu. Ndine friend yangu uyo akaenda kuisland. Ndakangodzwa kurwadziwa because inini ndakazvizama kuti ndige ndichitsvaka basa ndikagadzira vana LinkedIn, but hazvina kubatsira. Akaenda kubasa rake recaregiving muna 2024. Ndakazomukumbira mari last year $300. Saka ndakamukwereta mari iyi. Mari iyoyo ndakaenda nayo kun'anga. Handina kana kumbogara ndashandisa cent $300. Manje ndava kumunzwira tsitsi. Mari iyi yakapiswa nen'anga tiri mumatare kuChipinge. Ndakamuitira utsinye wekuti iwe ndinoda kuti unge uchitambura kusvika pekupedzisira. Ndizivi kuti ndakazviitirei, ndakangoboekana kuti munhu shuwa akatoenda kuisland apa taitombotambura tose tiri kuCape Town. Saka munhu anotoshandawo basa ritori bom, anongoita izvozvo zveucaregiver, anowanawo mari yake, asi mari yake haichazivikanwe
kwainoenda. Anoti kana akatambira nhasi mangwana anenge asisina kana mari, motikari yake inongogara ichingofa. And anondiudza kuti chamwari nandizivi kuti chii chiri kuitika pandiri, ava kungogara ari muzvikwereti, and kuti ange achikwanisa kuzvibhadhara hazviiti because mari yake yakapiswa nen'anga yekuchipinge. Hafi akapabuda ari mugomba, ava kurarama upenyu hwe-hand to mouth, and anongobhadhara mainsurance, rent, mabills, zvinopedza mari yake inenge yasara. Anotofanira kutoti ange achitumidzira kumusha because amai vake vari kurwara, kana vasiri amai vana vanenge vachirwara zvekuti haakwanise kuignore oti this month handina mari. Anotofanira kutoti ange achitotumidzira mari every month, anenge angori mumaproblems. Ndakaseka mukoma but zvava kundidya mwoyo nekuti akandikwereta mari. Fungai kuti munhu ari kuisland akandikumbira kuti nditumidzire amai vake mari vakwanise kunotenga mapiritsi, ndikavatumidzira mari month end akazondipa mari yangu achiti shamwari kunokuka handisi kuona kuti ndiri kushandirei. Ari kutoda kutodzoka kuzimu kwacho anototadza kudzoka kuZimbabwe kuzoona vana vake naamai vake. Kuseka zvangu but moyo uri kurwadza. Branashi ndiri kuda kuti ndinge ndichimusunungura but ndinotya kudzokera kuchipinge. Gogo kakandibatsira ikako kanotyisa. Ndakangoti chandanga ndawira kuno apa ndainge ndatotaura navo vakati kana wataura neni usaregedza kuuya. Kachindibatsira kaita kurwera rute kuita kunge bere. It was very scary. Handidi kudzokerako kuti ndige ndichinomusunungura even though ndichimunzwira tsitsi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Chingoendai munosunungura umwe wenyu, please, I am begging you on her behalf. Endai munomusunungura. Variwa vateereri ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.